Varume vazhinji vanofunga kuti kana vachinge varambana nemudzimai vamuwachisa. Unonzwa vachinzi ndakamupedzera, hapana zviripo papa, chino nechino. Ndonotsvaga mumwe. But truly speaking, chinenge chaitika ndechekuti iwewe ndiwe wadyiwa 10-0 because remember kuti une masecrets ako ese awaidza mukadzi wako. Mukadzi wako anokuziva in and out, and the man ari kunotora mukadzi wako ndiye anenge awina because achatanga kunoudzwa zvese pamusoro pako. Saka iwo bhesi rako iwo ndo ratengeswa, bhesi rako ndo rinenge richibvira actually. So in this case yatinayo today, I'm gonna play a little bit of the video. I hope atiro any copyright. Yes, amai nga vachitaura kuti vakasiyana rini nababanga. I thought kuti vanhu vanga vabva mukusiyana, but now through this podcast ya DJ Ola zvabuda pachena kuti vana vanga vatorambana kudhara, vanga vasiyana kudhara, and Kapfupi now was realizing now that factor was kicking in yekuti so my weaknesses angu ese akutonoudzwa mumwe munhu. Yes, of course vakadzi they'll do that. Vanenge vachitodawo kuti zvakavaremera zvibude. Saka it means masecrets aKapfupi ese besides aburiswa paDJ Ola podcast akawanda acho namamwe ari deep akatoudzwa murume akudanana namai ngapa rezvino. Saka so far munhu atinenge tichiti akawina murume. Remember Kapfupi now ane stress yekufunga kuti zvese zvandaiitirwa namai nga mungavi mumba huru zvakunoitirwa ningi, maitiro ayaya zvandakamudzidzisa zviya zvakunoitirwa mumwe murume. Saka ipapapa ndo panoratidza kuti vaya vanofamba vachiti ndakamupedzera hauna zvaunenge uchitaura, nekuti the man who is now the man or the head of your ex-wife is a winner because zviri kuti yake kingdom ichiri under secret yako iwewe iri God have mercy upon mainga vachitaura kuti zvakafamba sei, chii chiri kuitika, vakasiyana rini nemurume. So guys, we are going to learn a lot gore rino. Yandokuudzai temu rangu kuti gore rino iri kai tichadzidza zvinhu zvakawandisa. Okay, let me play the video right away tinzwe kuti wagwana. Kumba kwa Kapfupi makabva rini? Ndakabva muna February. Hazvisi zvanhasi izvi Hazvisi zvaizvozvi. Like pandakatobva pachona ndakambotanga ndambotibvei. Ndobva ndaenda kuna mama. Pane zvatatagara zvataingonetsana. Wamuri kuti mama mai venyu eka mai vangu inini. Okay. Ndobva ndambobva muna February ndobva ndaenda kuna mama. Ndobva ndatombonogara mwedzi wese. Mama ndobva wanditi zvona wadi kumboita sei? Ambodzokera pamwe zvinhu zvinoita sei? Zvinogadzikana. Ndokubva ndadzokera. Saka pandakanodzokera pachona ndamboita kana 2 weeks. Ndakatowana zvinhu zvazvatova wese. Chii chachiitika patime? Chachakubvisa ipapo chachiri chii? Zvazvatova wese. Zvazvakaita mukoma Ola. Ndandisi kuda kuti nditaure zvinhu zvakawanda. Asi kutaura kwakatonaka nekuti kuri kuita kuti vanhu vachenese zita renyu zviri kutaurika. Saka sunungai kunyatsozvitaura. Mukataura muchisiyira zvinhu mazvingo asi mukapedza mune magona. Now we have DJ Ola now. Begre ma secret rakubuda now. This is very bad. Now begre ma secret ako now rakubuda even pa. Zimbabwe yese yakuziya. Imagine ne respect yaunenge uchipiwa. Sakani it's not a wise decision ku act very foolish then you chase your wife away. Make sure you have a very serious reason for chasing your wife away or for divorcing with your wife or for acting weird in your marriage. Otherwise, loss ya unoita yacho inenge yakakurisa because ndokutaurira iti murangu apa pari kupisa apa pari kuita kupisa. Regai tinzwe vachitaura zvimwe. Ndandisiri kuda kuti nditaure zvinhu zvakawanda. Mukona mukugarisana nemumwe wangu. Munhu aitora zvekudhaka zvakanyanyisa. Wawa zvakawandisa madhaka kwachona kwavaiita. Asingatori zvemadrugs zvake. Kana muchiti madrugs kune zviriko mazano adombo. Aiwa adombo ayo.
right? So zviri kunzi anga asingatore dombo. But when you look at Kapfupi, Kapfupi is a brother to me. I respect him. He's a legend for whatever he does. But when you look at Kapfupi zvaanga achiita of recent, even his type of acting, it's not normal. You could see that there is something wrong. Like zvimwe zvatinoona pana mudhara wedu uyu wemagitare mukuru wemuseve chibaba ichi, you can see panenge achitaurwa achiinterviewa naye haanyatso zvinoratidza kuti there's something wrong navo mudhara wedu wemagitara vanorova magitare Serik chibaba chiripo, ndingangoti ndo king of sungura zvamai manje. When you look at mukomana wekunashwe kana achitaura, you can hear kuti there's still something somewhere inside there chisati chapera about drug abuse. Saka ni pakaipa. So I just want to finish this video like this, guys. Ndichitaura kuti nyaya yekudhakwa mboko pana mamwe madhakiro mamwe ekuti kana mukadzi akwanise kuramba achagara newe, unoti kunhuhwa, even ukashama mukanwa munenge muchinhuhwa, zvakuti ukangowana kamari yakuti usvike kudheni nemari nesomething uchakwanisi, wakungoti kamari kawawana wakuto unenge wane some sort of addiction. You can see even the health yemukuru watiri kutaura nezvayo kuti the health was not good. When you look at Mainga, you can see kuti Mainga is intact. Mainga vari paposition. But when you look at my recent photos andakaona nemwana wake Nga vakapfeka zvimashoti, so you can look around for that picture, you can see gumbo racho so kuita katetete. And there was a time also Kapfupi paakatombosimba. And when you look at those people, vanhu vanenge tori role models. Hauzoziye chete hatizoziye, guys, life yakaoma. Inini, I once tested my water as a celebrity, and I have a little bit of experience of being a celeb. Sometimes unonge watorara nenzara and people are still celebrating in the street. Yeah, I'm dara. So I think there was something going on kudheni kwamudhara Kapfupi zvatisingaziye zvisati zvabuda zvimwe zvakakonzeresa kuti pange paine kusawirirana. And lastly, I just want to close ndichiti mudhara Kapfupi in this game ndiye akadyiwa nekuti masecrets ake akuburitswa ese kuti bvu. Even though vanhu vakashora mukadzi vakati hure vakati iwe unenge wambodirei hure racho. But anyway, that is not the story for today. That is a story for another day. But I just want to say kuti musangorambe vakadzi vamunenge mambogara navo, mane vana mane chii. You have to take into consideration zvakawanda kuti life yako masecrets ako anozikanwa nemunhu uyu. The moment yamunongopesana chete, you are in what soup. Saka guys, kana paine something zvamadzidza in this video, let me know in the comment section. Don't forget to subscribe. Thank you so much, guys.